Makadi hama dzangu, nhasi ndikuda kungo encourage mumwe munhu zvakare paprogram ino. Chinhu chandiri kuda kuti ubate ndeichi: muupenyu dzidza kuzviencourage, kuzvisumudzira, kuzvisimbisa. Ndine vanhu vakawanda vandinonzwa vachiti ndiri kushaya munhu anomira neni, ndiri kushaya munhu anondisapota. Unoziva here, pavanhu vari kutadza kumira newe, iwe ndiwe mumwe wacho, hausi kugona kumira newe. Pavanhu vari kutadza kukusapota, iwewe ndiwe mumwe wacho uri kutadza kuzvisapota. Learn to encourage yourself. Shoko rinoti David mushure mekunge Ziklag yatsva, varume vakatsamwa vachifunga kumutapwa nemabwe. Bhaibheri rinoti vese vakasuduruka, they were against David. But David encouraged himself in the Lord his God. David akazvipatsanura so. David wekunze encourage himself, munhu wemukati. Saka learn to separate yourself. Learn to divide yourself. Munhu wekunze ngasimbise munhu wemukati. Imbozviudzawo kuti I can make it, I can do it. Vanhu ngavauye kuzokujoina, asi iwewe wambozviudza kuti I can make it. Unoziva here kuti chinhu chinokudrive kuti utange something kunge wazviudza from within, kunge wazviudza kubva mukati. Zvakaoma kutanga chinhu nokuda kwokuti muprofita akuprofita kuti you are a businessman, kusvika iwewe watanga kuzviudza. Ndikakuudza iwewe kuti you can make it, unogona kungo unozvitambira, but une mumwe mutoro waunozviita kuti vangotaura. But ukazviudza iwewe kuti I can make it, usadherere word rekuti I can. Wosaka uchinzwa Jesu kuti Jesu haana kunzi nevanhu you are the way, akati I am the way. Jesu haana kunzi nevanhu you are the light, akati I am the light, the life I am. Dzidza kushandisa shoko iroro rekuti I am. I can make it, I can do it, I can achieve it. This is my time, this is my season. Learn to encourage yourself. Zvisimbise so, imbozvibhiga, imboenda pa grass, pachioneso womira, wotakomana munhu wandiri kuona apa, ndiri kuona munhu mukuru, ndiri kuona munhu akakura. David aona kuti ndamukira, vanhu vese vari against me, havada kutonditema vanhu. David akati munotamba. He encouraged himself in the Lord. There are time yokuti vanhu vanova jealous. Unoziva here kuti vision kana yakatakurwa nemunhu inonetsa kutenda kusvika yaakunze. Just imagine munhu akatanga kugadzira ndege achitaura kuti ndogadzira ndege ichabhuruka mudenga, ichaita ma-hours 3 hours iri mudenga umo yakatakura vanhu. Ndiani anosapota zvinhu zvakadaro? Ukaona vanhu vachiri kumbokusapota vision yako ichiri diki, ukaona vanhu vachiri kukuencourage, ziva kuti you carry a small vision. Kana vision yakura, hakuna munhu anoda kukuencourage shamwari, hakuna. Jesu ane nyaya dzaaimiririrwa nana Peter, dzaaencouragedwa nana Peter, but nyaya yekufa nokumuka kwake hakuna. Ndiye akatoitaura wega akati kana ndafa ndichamuka. Because if vision yanga yakakura kunana Peter vanga vasingainzwisise, zvokuti Peter akatouya achitoti hamungafi, because aifunga kuti murume uyu angafa akamuka uyu. Saka vision yakakura haina vanhu vanoisapota vakawanda, inofanira kutotanga kutosapotwa newe. You need to encourage yourself. Kuzviencourage nokuzvisimbisa haisi pride. Kuzvitenda kuti ndinokwanisawo kuzviita. Encourage yourself in the Lord. Mwari wenyasha akuitire zvakanaka, Mwari wenyasha akukomborerei. Ndoda kuti murambe muchifollowa, ramba uchifollowa. Tine zvizhinji zvekudzidzisana nokubatsirana kuti uende mberi. May the Lord bless you. Kei kahari.
the solution. Shalom.